what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo manya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa chatiri kukupai magamba ehondo yerusununguko agere kunzvimbo dzakasiyana-siyana munyika. Chirongwa ichi ndechekuteera matsimba emagamba mumwe nemumwe ane basa guru rakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Hachisi chirongwa chatinotaura nemagamba akanga akabata pfuti chete. Chirongwa zvakare chatinotaura nevabereki, vana mujibha, vana chibwido, vakasungirwa zvematongerwo enyika. Chinangwa chechirongwa ndechekuti mhuri yeZimbabwe isiyirwewo nhoroondo yemumwe nemumwe yebasa rakaita mukusunungura nyika ino. Munogona kuona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana, kana kuti hama dzinogona kunge dzichiona chirongwa. Tinoziva kuti vanhu vehondo yerusununguko vamwe vava nasekuru, vava nambuya, vakurawo zvavo vakuswera vachitandara, havasisina basa nezvakawanda-wanda. Aiwa, vaudzeiwo nezvechirongwa chino, touye ikoko musiyirwewo nhoroondo yebasa ravakaita. Nhasi tiri kupi tasvika panotoni kukatanga ukatoti aiwa regai titeere rimwe gamba rehondo yerusununguko rigere zvaro muchinyararire, asi tikati aiwa isusu regai tuwe tinzwe basa ravakaita mukusunungura nyika ino. Baba, makadizve? Ndiri pangu, makadiwa. Nacho chandoka? Inguva yacho. Inguva yacho handitika? Tinouya chopfuura. Chopfuura handitika? Kupinda mukuvhuvhutwa. Zvopfuura. Zvinozikanwa nyadenga. Handitika? Kuti zvauya tinongochema. Asi anokachiti muri vana. Handitika? Aiwa, tinotenda. Muchiona ndauya kudai so baba. Tataiwa. Tinoziva mune secret dzakawanda. Asi secret idzo aiwa hatisisiri dzenyu. Taakutsida isusu vana veZimbabwe pamwe nemhuri yenyu nevazukuru venyu kuti aiwa kagamba iri ngatitiudze zvatisingambotiudza mazuva ese. Regai nditange nekuti mukomana wandiri kutaura naye uyu akaberekerwa kupi uye mumhuri mavo yakamira sei? Ndingati mumhuri medu inini ndakaberekerwa muMozambique. Ndikazouya kufa kwaita baba vangu Sanauvi. Ndakapinda chikoro muMozambique Sabo A. Ndokuuya ndobva ndazotorwa namukoma vangu Andrew Rumongwe. Vanga vasenza muRailways muMutare. Taigara pa331 Devonshire. 1960 ndopo vakauya muMozambique kunonditora. Mabereka gore ripi? Handizvitombozivi kuti gore racho ngekuti ndakaona zvakawanda paudiki hwangu kusara kwendakaita. Ndakanochengetwa nevakwasha, mukono namucheka pwanyamukwarara. Ndokuzouya kutorwa namukoma 1960 kanza akura ndauya kunomutora kuti achitange chikoro. Ndoku 1960 ndokupinda kuMwamutare. Ndochitanga Subway kutanga ndotsvagirwa birth certificate. That was 1960-61. Because no, takuti muna wako haasi muna apinde pa-birth registration yako. Right. Pasvaitwa saizvozvo kuti ndiwane birth certificate. Ndobva
zvikanzi chimupai 010155 ndichiteedzera dangwe raMukoma. Saka makatorwa semwana waMukoma. Alright. Ndokukura ndichienda kuchikoro. Ndichienda kuchikora ndandine mahardships kukura because zvaiitika ndezvokuti mukadzi mumwe anoti uri kundipedzera mari dzechikoro. Ndakazosiya chikoro later 1969 ndosiya chikoro. 70 ndobva ndaenda kumusha kudora estate. Ndaitengesa mafed cook most of my time. Ndabva kuchikoro maonde power kusvika ndakuzongoziva kuti mafed cook kwaya ndikaenda nawo Sunday ndinoona bhora tichitengesa. Ndobva ndatsvagirwa basa kumayadhi. Since ndandisi kuchaenda kuchikoro ndakangoti kuna mukoma wangu ndikati inini zvekuenda kuchikoro mukoma ndikuona kuti muri kupedza mari yenyu because inini ndikabva kuchikoro ndinoenda kubhawa kunotengesa mafed cook ndozobva kona 11 panovharwa bhawa. Homework handiiti ndinge ndaneta but abva kuchikoro tamboenda kusport and so on. Ndobva ndambozombotsvagirwa dzidziswa magitare nachetsa kushasha mamutare. Ndobva ndarohwa kazisiya ndezveurombe. Nahamba muna Mukoma manje. Ndobva ndatsvagirwa basa kumayadhi. Kumayadhi kuyashanda. Ndobva ndabanwa bhutsu neMrs. Zvikazichecha. Saka zvakanditsamwisa kuti ndo chiko ichocho. Ndozorowa Mrs. hazviiti. Yakambotorwa vakapinda mumba zvakambozi nemurume wacho. Zvikanzi no, I told you this one is an orphan. Let's keep him. Let's keep him as our son. Basa ndakazotora tomato sauce mukitchen. Ndobva ndanodira kuboy sky ndikati ni basa ndandichava. Ndiri kurwara nebilharzia. Baba vatsvuka. Ngati yaone. Kusvika ndobva ndaenda kumusha. Location. Kazi kana waenda when you are feeling well, come back for a job. Ukati kumusha. Baikoko kumusha ikoko tavakadzimba takangosvikosiwa pasango. Tikatema mapango tichiwaka tidini. Mukukura umu zvinongoitika bhora taito Sunday iya taenda kunotamba bhora rechikweshe kunana Dora Dombo. Tiri kutamba bhora mwana waSabu Madzime ndobva apakisa mwana wamafirst born wewe ndo yemunhu kumuromo nechimuti. Ndona murowa zvamutandasa kunopinza mumusha mwavo. Ndobva brother kuzouya kwakaitawo weekend wangozongodaidzwa naSabu ndokuendako kanzi Rumungo iwewe uri ishe kwako saka ibeta kwako because inini kuti ndizokudaidze kudare rangu hazviiti. Ndokutama kwetakaita kudora estate. Mukoma patsvaga kwedu kujenya. Ndokutauya kujenya tatanga futi kukanya zvidhina patavaka. Hatina kuwaka kuRumungwe. Tine tsungo inonzi Rumungwe. Panotangira Osborne Dam pane kakomwaka. Ndipo pacho pedu tsungo yedu iyo ndo pane maruins edu. Tiri vazukuru Madziwa
ndiwo sekuru redu tichibva Zaire vabva wana Rumungwe patime yekuruswa. Saka Rumungwe and Mukoi, we are brothers. But kukura tatiziva kuti isusu tiri ma brothers. But nekukura vanhu vanga vasingazivi izvi kugara kwedu. But vakazoziva musi wendakagadzikwa padombo nababa Nyokwa Mukoi. Ende asingazivi kuti nyaya iyi nditete vandiri kutonga. Vangondidaidza ndo vanhu vakatanga kuti tiri kuti vanhu vakabva Samwe. Nyamba ndovariziyondri. Kune nyaya dzimwe dzinoinkluda madzimambo aya. Yoyo. Handiti. Right, handi mukukura mava kana mukoma maiko. Ndopendakazogadzikwa padombo. Asi zvimwe zvacho zvaiitika tanga tisingambodaidzwi kuti ndandatoendawo kuvababawa kunoripota nyaya. Paine munhu adya mabhanzi asina kubhadhara ndokundirova nerege. To my surprise ndokwakazorora kuti mwana womukoma kumba iyo. Yekoma karohwa nerege? Kwamadiro. Right, zvadaro tiri kukura. Unoseterwa vanhu vanonga vari against iwe. But kumba kwaunonga uchigara futi kuine moto. Kukura kwenherera soka kwakaoma. Haumbukuri zviri straight forward. Panonzi pakaoma ndipo unozishanda iwewe. Ndokukura kwenherera ikoko. Ndakazoenda 19 ndakapinda basa muna Nyapande River tiri mugarden. Pane umwe ainzi Isaac Mudeu tiri kuruzeva ikoko. Ndaiswera ndiri mugarden. Kumuka kungobuda mugumbezi garden. But pamba pamukoma. Saka ndakapinda basa vasingazi kuti ndapinda basa. Manguva manheru acho ndaenda kumba. Ndakavataura ndikati mangwana ina handipo pano ndiri kuenda kubasa. Hanzi mapinda nguva yebasa racho. Ndikati zvandataura ndizvozvo mukai muende kugarden. Ngasaenda kugarden. Munoona garden rapazwa nemombe. It was a green garden taken from home garden to go and lead others by demonstration. Ndakapinda basa kusvika pabasa. Ndakangoti ndoya ndokutora nguva ndikati kuma 7 anytime we go. Semunhu aidzidzi saka akipa time ndakarara ndageza ndapfeka mutumaringenya twangu itoto pataenda kubasa. Papaine mamwe matambudziko aiwanikwa on that place yeKwaZinyembe. Tikasvika paterera todzika mudhuze nawo dzimwe ndokwenda ishanda. Ndiri ikoko 1976 ndandine mafriends angu umwe akasara paNyadzonya umwe ndavalida kwenda ndakangotungamira kuenda kuMozambique sekuti ndaikuziva. Ndakuziva. Ndiri kutengesa nyama yenguruwe kunana Serobon sawmill. Ndiri kubvako ngondeya Pisaka
mabunaro vakunana honde wahonde time yacho ruda yanga isati yamborohwa yakazorohwa ndatomunana chimoyo ndabombwa panyadzonye saka ndakapuwa dream came to me 3 times kusati kwaedza ndasiyiwa ndiri ndega vamwe vaenda kuroads and founders holiday ndaishanda pamudewa aise kumudewa kati kurota ndiri muhondo ndichibhombwa nendege ndichitiza kuenda nepamatongo pababa pandakasi pane gwara baba izvi zviri kureva kuti inini Isaac wacho anga atorwawo ambonorohwa kuti anzi wakatrenwa nemagandanga wakapasubmachine gun chikoro chekwazinyembe chikapenga kuti matora headmaster wedu vana havasi kuchaenda kuchikoro ndokubuda kwaakaita vakashaya umbo kuti submachine gun yacho iri ku munhu anenge ari kuchikoro Friday ndopanowe you see vanhu watotanga kutengesa kudhara saka indandane musikana wangu aibva kumasi mauya sakazi George ndandiri kuchigayo ndanzwa uchinyeyiwa kuti kwasara iwewe uda kutengeswa because unoshandira Isaac adzoswa kumba saka iwewe nekusimba kwawakaita ukunzi iwewe ndiwe wakutrenwa manje nemagandanga unopondwa iwe ndamboti ngotaura dream richiteera kufuma mangwana acho ndakangotora next mukomana aishandira mukoma waIsaac mudewa robva ndamupa mari kati ndodzoka mande iwe zvese kufidha kudiridza gadheni zvese unoziva ngogona kazi ndamupa mari kufidha nguruwe huku madhaka zvekuti inini farming ibasa rangu rendinoziva mangwana acho yanga yasandi sandi tasangana paterera indatopfeka bhegi rangu ndandonanga ndobva ndasangana napeter marondo atakazoshanda tsemztna tadzoka kupa mudistrako asi uyu mandiko Lazarus mandiko akasara panyadzonye tichifamba kudaro muri vatatu 3 tafamba usiku unaway kwasvipa takazosangana takazwa kuti kachara belt re-MH yemabhuniya yanzi NATO iye patanowanda tarara pasi mumawatro companies kam ukakonzeresa munotoka hapana chakanaka kuti waridze kana kuti light hapana ndobva wapfuura after 10 wakamira kuma 10 minutes vachinyatsoteerera kuti hapana chatanzwira apa ndobva wazotanga kufamba uchienda ndikati kuzvitengesa kuwanoita wana daita titori nepfuti taivarwera murodhi imomu ndikati handi vafamba haticharinzwi belt riya but bhinya rodhi yakafara rodhi iya takangoti fambei noti masteps akati wandei takananga kusvipa kwasvipa ndobva taona pane moto ndikati sarai muri pano
mukazwa ndati ndascream tizai musatedza rodi notiza mupinda nemusango mowanda murara muzofamba mangwana kwakachena ndokubva ndaadvansa kumoto kuya ndikasvika ndikaona ndakatanga kutenderera magamu bichana chitarisa hapana mabhunu ipapo ndikaona hapana ndokubva ndazosvika pamoto gogogori asi svikai ndakubva nekunzira ndasvika makadini taomberana achiti ndikati tasvipirwawo baba tikutsvagawo pekurara zvikanzi muri wanga ndikati tiri vatatu zvikanzi uyai ndobva ndanoanaidza because ndanda kufamba neuchenjeri wekuti wamwe wakanga wambobatwa munzira wachienda wakarohwa wakadzoka kumusha umwe akazoita mufundisi mukoi abva kushayika manje ari kucanada more blessing mukoi unoona wana asi kana kuti uzive kuti akanga mbangano mupenzi anga ainadzo zviri hazvina kutsarukana because unonge uchiita tunhu twako uri wega asi mhuri dzimwe dzisingazivi kuti wakagara sei sei tasvika munyadziwonya takasvika pabhodha tabikirwa sadza patadya zvikazi musasateedza nzira iyo mangwana acho munosangana nemabhunu chiiteedza iyi ndichachaira redhiyo wangu ari kuplantation uko kuchekwa mawatro ndikati zvakanaka tafamba nenzira iya taenda iri mumawatro imomo tanosvika apaburuka zvikazi endai kwakanaka ari pagedhi ndicomrade ndikati ndicomrade chinonzi comrade chacho chii taingonzwa kuti anozi mabhinyaka maganda tanosvika pagedhi paya ndikati ndatangwa makadii makomrades kati zvinonzi makomrades chacho hatichizivi isu kazi ndokubatsirai nei ndikati tatumwa natete kubva kumusha tete varwara varodasa marondo kuti vauye kumusha pane zvavaroda kutaura alright chirigirei ndibva ndavarowera redhiyo varowerwa redhiyo kuti pane shoko rasvika kunokusaka manzi muri kudikanwa kumusha amene kuti havana tete wakawanda buru akauya ziso rikadai paakasvika tikati bhora pasi aone ini tikati ayo tiisuso tinoda kudai kasi dai mataura pagedhi apo matopinda kudhara ari pagedhi kuno chakagadzira kudhara kuno ndikomredi atori pagedhi akadzoka kuya ndotsvaga basa yose saka zvadaro patangodzika manheru acho iwoyo vaitoendawo futi kumwa kachaswi ikoko vozodzoka kungo vakati pedza kudzika kudai vamukembi yemakamaranda takazoswera vachimirira kuti tiwande tapinda mumakamaranda zvikanzi yakakokwasabumashen kane zvikanzi ndo vanhu vatumwa naian smith ka ndikati inini hatina kutumwa naian smith isusu kana muchida kutipfura mungapfura henyu inini ava moasiya asi awa ndini ndakavatora kubva kumba
inini handisi mutengesi, ndakaberekerwa muno mupanya muparara. Vazukuru vangu ndiningi naningi zvikazi vaya Maputo straight uyu ndikamarada. Ndikati mabhunaro mwakandirowa muda kumbochaya. Kanzi kamara zvasha ane nharo ngaende. Ndokubva taizoti tawanda tairova toitoi. From there bese makamara dairo tairara mumatrenji. Vatapinda mumanika, tasvika mumanika, hapana kuti ambopuhwa zita, tine ekumba, tazoti takuma 200, ndopakasimuka Scania kunanga Nyadzonya. Tasvika muNyadzonya 1976. Takasumuka musi wa2 iri Roads and Founders holiday. Vamwe vanga vaenda kupatu saka madays kufamba nekugara kwetaita mumanika. Tagara tasvika kuma200 ndopakasimuka Scania kupinda muNyadzonya. Vandasvika takutorwa zvikazi makauya nani vari mumazuva. Ndikati indozi George Rumungwe, London George Rumungwe. Zvikazi ko zita ramukoma wako unonzani? Anotaura Andrew. Ndakataura Milton. Ndikati mukoma wangu anonzi Milton. Kazi ndiwo wakatungamira awa. Ndikati zvikazi komanda wenyu uyu ndiwe Milton muchapera mabhumu. Ndaane zita izvo zita iri kungoripuhwa nekuti ndakasimba. Tagara paya paNyadzonya, hataimboziva kuti muna Nyadzonya taigezamo kuti mune makara. Hakana. Ndatiri bharakire kupedzisira kupinda muna Nyadzonya. Kuti muna October 10 paina comrade ainzi Nyati tiri paNyadzonya. Pati parade iyo yakaitwa zvikazi macomrades musangoti mota dzauya pano chero dziri dzegreen moti imota dzemutupo muruda kuenda kutraining. Comrade Nyati wakapanduka kufront uko tiri paNyadzonya. Pati life yepaNyadzonya yairwadza zvokuti kana wanga usingadi zvekumhanya izvi matekenya aikudya kusvikira usingachafambi. Zvironda upenyu paNyadzonya so timu yaichera makuwa yaingogarawo kumakuwa ikoko chera chete on daily basis. Muri zvana wakura ngokotsana. Comrade Nyati vakanga vapanduka kufront vakagurumisa kuti macomrades kuti up to firing team varungu vachibva vasvika ndokukaptura kwaita macomrades. Wameni vakabudawo ipapo nekutiza wameni. Ndakanzwa kuti vamwe wakazotizapo here wakazotiza watokepchwa vamwe vachivharirwa mumajero vamwe vachiurava. Ndobva tazobva musi wakasvika maamatika tiri paNyadzonya. Ndakarambidza wendakapita ndiye akanditeerera uyu Razors wekwamandiko akaramba kunditeerera. Ndobva amhanya kuenda kukusendiri mavo. Nyati atosvika nemabhumu
akabudisa pistol zvikanzi mwana weZimbabwe tapandukirana bati pam mudenga takaramba takamira tiri mumabara takatoona aputi bvanza tanga mama tikakuridza ndobva inini bhutsu dzangu dzakasara pana Nyatsonya river ndakakumbura mapropaganda aidimbura uyu ndakabvisa ndokumhanya netsoka ndokutisva mvura ari kujambira muna Nyatsonya ari kubatwa nemakara ndobva ndakwira pajecha pachena ndobva ndakabuda paNyatsonya ndakatungambidzana neumwe ainzi Musopi anga ari Musopi pakakandwa alanza akaona target kakuti mbetu varakandwa alanza vandapindwa panapa nefragment varamira pano apa pakati peruoko apa amwe ndakatazotsenwa muno kuna Nambaravara akakwira kubuda ari mukati zvimwe zvaka ndokukwara kwendakaita takasvika paJunda kuda kwatakaita tasingambozivi kuti muna Pungwe kupfuura Pungwe river nesadza retaidya uko paNyatsonya white maize madhongi akamira tichibubuda chibage ichocho chiri chimbishi chinodyiwa chiri chimbishi rakamira kutsenga dhongi kutarisa kuti munhu ari kudyopo ari kunonga achidyiwa ichokwadi ichochi ndobva tapfuura munda iwoyo wakareba waitopinda harvest uko bridge rarohwa radhuswa radhurwa pakatotorwa umwe comrade patakazoyambuka muna Pungwe pakatofa umwe comrade ipapa akatorwa nengaro ndobva tapfuura vatasvika tikagara paJunda ndokuzobva paJunda nefirst Scania kunanga Doroi zvisvika muDoroi zvikanzi vane maronda dzokai apa inini handisi kutogona kana kudai riri pakati pemabhonzo rakazochekwa nemaChina vatoreinforsa vanzwa kuti vanhu vakuwara maChina akamhanya kuuya batsira madhuendi akuwara paNyatsonya zvikanzi tapinda muDoroi zvikanzi vane maronda dzokai izvozvi neScania iyoyo ndobva tadzoka ndokuya vandagara padhafu tagara padhafu ndokuzoparetwa time ndasimba ndaporaka ndakuloda mabhanana muchimoyo ari kuenda kuchimoyo camp tazobvunza makamara zvikanzi ndokune mashefu kuchimoyo ndokoko takaita misikanzwa 3-2 tapinda pasi pemabhanana amwe ari kurota kuti tarara kati memabhanana ndobva tapinda muchimoyo pagedhi akakoti hamabhanana maseguranzi akati hamabhanana mune haasi kuziva pasi pechimota ichochi pane vanhu tasvika kugota master tatopinda zvikazi koroti Peter Baya vanga vakamira vari apa ndivanga vari kugota master rimwe achiona zvinopinda nezvino kanzi mune vanhu zvikazi tatorohwaka muno apinda mabhumi daidzai maseguranzi ari kugedhu ndobva vadaidzwa vakarohwa 5 shangu kasa vapinda sei tatopfurwa so
zvikazi kuti tokachenjeresa madakandikoparire nyatwa uyu mweni bhakandwa chamirira zvikazi ukagara pamwe pamwenetsa ndopendakazosvika ndokudzidziswawo kurapa time yetraining yakakwana asi tuya Newton muchapera mabhunu neumwe zita rake ndatorikanganwa zvikazi ngava uye kutraining vatatanga training noziva zvinongoitika boys hapana chekudya chakakwana patraining saka abirwa jaketi ndo chaizi chirenji kwairohwa munhu fodya ichimbonera tisvika panyadzonya first unorohwa nekamwana so kuti uda kuzodzoka kumusha uchiramba iwo kuti wakaramba kubhema fodya imakatanga bhema waibunwa muzenga unokwana section wakareba puta asi fodya yemuhondo itupuzi tupuzi dziya dzazojairwa kusvika autobhema carry on ndozoti 19 takatrainwa training yatanga takazoenda kuma-specializing courses kaspecializa lanza ana submachine gun tatapedza ana FN tatapedza dzairohwa muvarungu dzichikepchwa dzichiuya takatotrainwa nadzo asi kupinda mufrandi tasingazopindi nadzo but vaingoitira kuti uwo unoziva kuti inoparetwa sei saka takatrainwa 11 months dzakakwana vamwe vaingotrainwa ma6 months but isu takazospecializa nesemi-commando and so on nokuzoti tabhombwa futi pachimoyo petrol pachimoyo indaishandira ndakushandira after training ndakangochuzwa zi parade uyu ngaende muquartermaster vandaenda kuzikazi dheno nonyeba utora munhu wako munhorondo yehondo ndakusenza muquartermaster zvakazongoitika kuti nini ndandisingachada kunzwa munhukadzi vaiuya kubva kuneha ndakuuya kutora chikafu ndasingachadi kunzwa munhukadzi sadza handichadya ndakudya maputi saka vanhu tatambire chikafu waibva kunehanda waimira kumumango uku wodini wokupuhwa chikafu as the late Comrade Tongo zikazi kuinda mapuhwa chikafu muruku kazi uku kwaita sekuru hatimbokusviki kaziende itiona ndatonzwa kudhara but mune chikafu mabaka yawo shuga upfu zvese zvirimo but kungouya kwemukadzi ndakatonzwa kuti pandabuda ndakuenda zvikazi avo vatobuda kazi chidzokai ndokudzoka kana kuti wakazoenda kumhondoro dzakanga dzasudurukawo nenyaya yehondo muno ndobva vanobvunza zvikanzi mutsvagirechi nekwe yefodya nemachira black and white ndobva ndatengerwa izvozvo neside bag ndatengerwa but sadza zandasingadyi maputi ndomwa mvura asi paita mhonduro yemvura mona
tinotaura nyaya tozobata futi mumasure kuna mukoma tichazoti todzodza tabhombwa pachimoya ndopatanogara pagondora ndandiri kukota master and research. Makapona seiwo futi pachimoya? Kana watrendi unonzwa kuti ndege yanga isati yambondibhomba because panyadzonya pakangouya ground force jet pachimoyo yanga yaendenge asi kuti yakuda kubhomba kuti yakuda kudzikisa mukwende ndakabuda nepachena chaipo anoumboenda nemukavha kana ndakakurosa munda pachena painoda kuti kuda kuburusa mukwende ndarara pasi mafragment oenda mudenga ndosumuka ndokuda kwenda kaita tasvika pagondora asa endera mberi nebasa kota master hapana chikafu ndobva takaenda taisenzesa chimwe chimota chaidhirevhwa nomwe ainzi comrade Magadanga chitimtim taenda kusecha ichinja mabhero nechibage nepovo dzemumozambikisi wese kunana mavhonde tichichinjana mbatya nechibage zisadza zikania touya wogaiwa muchimoyo supply youya kumacomrades kwese kunana osbisa tichiendesa chikafu kwakuinana frichumwa kota master and research uku right tabhombwa kapachimoyo tazadza kota master ndazadza kota master yepagondora zvikazi tete yabhombwa chienda enda nefudu endesa fudu kutete hakuna chikafu ndobva chikafu ndobva charongedzwa musikania ndokusumuka ndokuenda tete chipinda mutete bhatari yavo ndokuzoenda kusvikazi kunogwa kusina makamarata kunyubhesi maroa tagarisaka Mozambique mombe ndakasiya dzakadai chirotomhuru pamusha ndichizoenda kubasa chibva kubasa ndichienda kuhondo mombe idzodzo ndaizi ndakaroya mombe kumusha kuti dzisarime ndindakadzoka ndikadzibata ndakwanya mombe kutraining panyadzonya tatambotrainwa futi pakatosvika nyati tatiri pamadrills saka training kairo tatisina futi zvematanda zvitatina zvikazi hamusikuona vari kutotrainwa zvakabudisa vamwe panyadzonya pamitsini achishedzera kuti akunyungudika magandanga aya nyati dzikisai mabharawo pasi tatopinda munyubhesi ndiri kuona vanhu vari kugeza pfuti kare kuda kuenda kumushaka korowahondo ndikati tabva kuna mbwagazi ndikati Tiger ndakaenda naye driver tapinda mutete munyubhesi maroa zvichine nguva izvo ndobva ndabvunzawo vari kugezi ukatsoda kuenda kumusha ndikati Tiger ina ndichadi kudzokera kuchimunhu zvikazi nonondirowesa nakomretongo nakomredirex imimi nonondirowesa akachema Tiger kuti ndidzoke ndikati
ndakatrainwa ndauda kuenda kumushakoro wawondo umwe anoriziva basa iroro taigara kuchema ndikati zvikazindawa futi zveiti kuti asare ndinonorohwawo ini zvangu ndinazvo miko yangu ndinayo machira angu ndinawo zvikazina comrade ndoda ndiwo vakazoipindira nyaya iyo zvikazi tinokupa umwe anoriziva basa iri akakuwara kumusha zvikazi ngavachinjane futi ngochinjana yake neyangu submachine yake isare kuti kune namba yekutete ini ndopowa ndopinda mufranga ndane yekutete ndobva ndatopinda mufranga ndokupinda but murwendo rwekufamba bhovha yemozambique inoziva kuti handigoni kuvafita vanhu handinawo chikafu ukavabvunza kuti taakupi manje kuti tisvika panapa magumasha pano magumasha kuti murambe muchifamba murambe muchienderera mberi umwe comrade akatozvipfuura munzira azvipfuura tikamusiya tamupfushira skani yakazosumuka kwapera 2 weeks tatomboita mamwe macourses futi long focus and short focus haina kunaka short focus long focus ndiye akapinda mumusoro neanalyzation nezvimwe zvimacourses zvokuziva kuti crash program and so on zvinhu takaita takawanda but tapinda mufront taingoshanda saizvozvo ini ndanga ndaita commissariat commissariat yacho unenge uchiti kurapa commissar saka commissar zita rako rinoenda mberi tereki kuzikanwa kuti vari kubva kupi ndichitaura ndakatobvunzwa navamwe vabereki ndasvika mufront manga muri vakasvikira kupi mufront ndakasvikira kufront takasvikira kumusarabani takatanga tapinda mumozambique takatiri mumozambique ndobva tasvika kunana jongwe ndombopaka kuti titore mapeng it's 170 something case mufamba muchimborara zvekuimba kuti comrade kana paine chiro chakukanganisa unotadza kuruimba munhu azvipfuura mainstructors akuti todzoka here macomrades kudzoka kupi koshupika uko handi tinomushawo zvikazoka mbopinda futi here mufront ndikati handinai nemainstructors ndikazi comrade akashinga handei tafamba takawanda nyanga yato subtraction yemunzira uya zvipfuura umwe wakazopindawo kune mamwe madetachments etatiri munawo muzoni imomo tichingopinda takagamuchirwa takatopuhwa fodya masekuru chiriya padanda uya akazongogumira munzira zvikazi achipindai comrade ndobva ndapinda ndokuonana nasekuru vakura vakazvambarara mundoro yakura chiriya vapohwa tazibvapo mabhunu anga ari kupisa time yacho iyoyo vachapinda muri masekuritiya vakasvikokupai muko kuti takasvikopuwa muko kuti musarare nemadzimai munofa bara rekutanga rinouya pauri tatisingasangana nevakadziso mufront
zvinondishungurudzana nhasi kuti makomredzi ukapisira firo yako yaunoita asi ndaipinda mondoro nhatu kubva mudandi kane mazongororo mari mumaoko ndopataipinda chipuhwa fodya yebutei ndichimonera chambahwa ipuhwa ozopawo makomredzi kunzoko kubva patraining fodya dziya dzinenge dzapinda muromo ndokusvika tairona nemabhunu ndichinotora matiriyari zumbu villa zumbu vanoti bhodha Zambia Mozambique Zimbabwe kanyemba iyo unonga ukasvika zumbu unonga ukitarisira muzasi kuti munzira uchidzoka unosangana nemhuka but mhuka inogona kukufunidza iona kuti unonuhwa sora unonuhwa sora munhu hanzi toregerei tiende tinogarawo kuti musora kufunidzwa ngenyati pururu yenyati noti ndiwo unonga uri pamberi komanda ndisingakangani ndakapfuura muambush ndapinda musecond mission yekuzi ndaunotora kune pfuti yakakepicherwa mabhomba mundande ndikanotora pfuti iyoyo ina handisi kuziva kuti ushingi uhwu hwaitongouyawo sei ndakapfuura muambushi yevarungu yandaiwana 3 o'clock kuti pano pakadarika magandanga pano nhasi tofanira kuwadambura vese ndakapfuura muambushi tasvika onjeni takudzoka ndopinda mbouya pavakomana vaya7 okurohwa kuchikomo chimbati kwamataka uko ndisikanza takavarohwa kamaiwo aya aiuya pachikomo apa achinyepera varohwa vabereki kuti upiriwo magandanga iwo vachitiona nemabinoculars akanditaurira vacho handichazimuzivi kuti atakawanda yanga itori platoon inyaya idzo indapfuura muambushi ndiri kusvika uya vabata mujibha manje mabhunu aya pfuura kwetakaita pachikomo paya zvikazi tatyagandangara riri pamberi the rest we were going to kill and anovataurira macomrades ndiri kusvika kuti tigare tipe ripoti kuti umwe comrade ichisvika pana Zambezi akatorwa negaro tarambidzwa kuti haikona kuchera mvura nemakamaranda section yanga iri 12 ka 13 tadzoka tatorwa umwe akatorwa negaro zvake zvauya hakusi kwefani ukasvika pana Zambezi woti maweva kuti mauya wouya nemvura imwai iyoyo yavakuurira inaye vaitoziva kuti musamwe mvura
mvura yawauya nayo nematerial mama vaikutoura kuti musachera mvura maonekwa kudhara nemhuka dziri mvura kumreti yatasara anzi hai inini ndakuchera mvura ndine nyota aita nharo bhati bvanza chera mvura pandiri kumudhonza kuti mujaindi kakupfuura ini hando kunodaiwo takati comrade nepfuti zvese ngati mazona ndiri kumurambidza kuti usachera mvura uri kuona makari uri kuona kuti tundowo here kuti maziso ati makarwa ende andamboriona muna odzi ndichiri kumusha asi garwe kai tarikandira matombo paratisi kuna nanyahambe uko taiyaona tiri kudora estate mukati ngosvika munanyahambe mukapinda makawanda muchibhonga mvura muchikata matombo anotisa sudurukazi mutema mugeza motonorerwa mobuda pamu kudzoka kwetakaita kubva ikoko ndokusvikira kupfuura muambusha uye akandibvunza kuti anga ari pamberi ndiya ndikati ndakatomukokerawo futi detachment commander ndikati iwonga uri papa ndikazi aiwa usandipfure waremera varungu vati tatya gandangara riri pamberi ndopandavhara septoko yangu ndikati futi yanga yakepchwa yaiswa papi yamaira unotora yanga yakepchirwa varungu ipfuti ridzivo brain gun ine 2 triggers single and rapid samanzi ndamunitora matrenerwa unonge wakaita ka nekuti unofanirwa kufamba uri hold your gun family and so on takatrenwa nemagenerals general Chwenga variwo vice president today trained me Chihori trained me Agri Chaminuka uyu comrade wekushayikira pachimoyo uyu Jepech Bende trained me COD vakambuya tiri patraining vakati trainwa kuti futi prone position uchienda paprone zvakamira zvakadai zisa COD si pachimoyo takavhotera comrade first president paMugabe but zvendakaona kuzopanduka kwaitawo vamwe ava taingogara tingoziva kuti achinomira zvakanaka mutungamiro comrade tikatekere pawakandata pagondora vakatuchiata kwakudaro pachimoyo paya vakatombokapchwa nemamwe vatitrena vakanosungirirwa musango kuti titaure kuti zano yakamira sei but ndo vanhu vaititrena vanachiuri vachiona kuti cho chaapanduka kuti indau but taizviona kuti maitiro ari kuita vanhu ava hazvisiri right matora futi yenyu taoparata mubrandi up to 1979 takati baiva makanotora futi ndobva muchibva anoudzwa kunzi ndaunodza magandanga kuti tachikagandangana riri pamberi the rest we were going to kill
zvikanzi iwe wopareti wakabata pfuti iwe wakauya nayo inofanira kuopareta neumwe comrade ndadzokera kusubmachine gun yangu ataopareta takadaro asi kuseni kwega kwega taitawo munamato wedu wehondo chikumbirawo varidzi wenzvimbo mutitsitsiro kunana mbuya neanda tichingopindurwa vachitobvunzawo inini macomrades kuti nhasi zvakamira sei tichitotaura kuti vari kuuya nhasi takatanga tichienda kobvunza kakwana sekuru tukati aiwa imwe womweka iyo inopinda muno takadayirwa kusvika mumassembly points umu zvakazoitika voice camp kunditaurira kuti kouri kuenda kazwa munhu anokukumbira pfuti yako aroda kupfura. I was being told that munhu wacho handina kumuona asi voice ndakaritswa ndokusvika tamuoya ndikungorota hondo ndikuona ndikudzingirirwa nenyuchi mabara ndikati iri pano hondo iya iri pano hondo iya iri pano hondo iya zoti musi wacho bhunu rapindira mumatrue peacekeepers ndiri kutaura kuti takapinda muambush. It was not a true ceasefire takapinda ndakazoti ndiri kuenda kuSt Mau parade pahoya nemumwe musi macomrades taitamba bhora nemafomu rodition uri musi weWednesday sport day toda kuenda ndaenda kuground kutambwa bhora macomrades abva amwisa bhora mubhunu umwe akapurura short trouser kupfuudza umwe ndikati language ipi yaari kutaura uye anga ari munhu asina kubva kubritain bao ndobva tazobvura comrade Mzenda tikazobvura Pikita kanzo tikazomese munana Nyemba Chikuku mese mundakapedza maprograms iwayo kwese ni St Joseph's Mukore Matsvange Mazungunye Mafamzu Matenganyika up to Mondoro Mukanga kwamana Matorofa ndopandazoenda as far as Ngundu kwana duri uko mugano weManjerenje Dam neChiredzi nePikita Choto pandapedza program Chikuku St Joseph's Mukore ndapedza program ndobva ndaenda kuMashoko Mission ndapedza chigara kumba kwaprincipal kuziwowoi ndaigara papost office but zvese futi mbatya ainwa ikoko kumba kwaprincipal ndokwenda ichirawo chikafu ndobva ndazokumbirwa nabusinessman uyu ari kwachiremwa chikonzero ndikasvikazi no ndinoda kuenda kuBritain akauya kuMashoko kunokumbira kuna principal zvikazi ina handisi kuti munolimita comrade kuti musamutore ndewedu kana mati akubatsirei zvikazi ndoda kuenda kuAmerica mwana wangu ari kuchata saka mwana wangu ede anondibira mara because I run a holding shop bottle store negrocery shop butchery saka zvinhu izvozvo mari dzese dzanga dzaiuya kumba kwangu after work
mendaigara sefa yazara adzoka akasiyirwa 2 magrades akataura kuti akabvunza kumuredi wakapedza here doro ritakaa havana kungopedza kana ukapedza hauripedzi haurimi ndikazoitirwa pati muchevron hotel kuvhura kwaikaita kungotanga kwaikaita ndakaitirwa mabiko imomo ekunditenda ndikatengerwa mbatya ndokuzobvapo ndikati in program inini ndapedza ndakuenda mubhikita kuoneka zvikazi tokutsvagirei basa mubhikita kanzo ndikati rangu program ndakuenda kuassembly point pandapinda mutongogara assembly point midrosabikai as usual ndazondowana mukana kwangu wekuti ndiende kubva asi mumasvingo ndichisvika ndakavazobvunza ndapabhikita bek kubva kwachiremwa ndikati ko mare zvikazi tiri kungopiwa $27 chete pamwedzi ndakadzokera ndamboshanda mumasvingoka nadzikamai mavhairi ndikati aiwa $27 ndiite basa rekupumbira chikafu kuvabereki nezvendakaona mumasvingo aiwa ndinouya naye makadzi totengesa mari yacho ienda instead yekuti angorequest mari yedu from assembly point zvese hazvina kuitwa vamwe vari kutambirawo ndikamupindira mumasvingo ndikamainika mukaiva usimomo taimira uyo apinda muofisi 30 minutes ward round right office round apinda muofisi ndikukwirawo masteps achingogara ndapinda ngati nhasi ndomukira mukuru kuti ipedzerane ngatidaro $27 aiwa ndikangoti get in ndopinda ndichitendeuka ndichikeya dho ndichiisa makey pocket zvikazi kwakanaka here kumune ndikati hakuna kuti mbonaka ungandipa $27 nebasa randinoita ndichifamba netsoka iwo uri muofisi uchitora grocery uchienda kushandisa kutakura grocery nemota dzepati aiwa ndiri kuda mari ndiri kuda 1,800 yakauya chop ndikati umwe anofanirwa kuti nhasi asiye Zimbabwe haungandidaro kuti unondipa $27 handina kana gumbezi kumusha kwandiri kuenda bhedhi handina pekurarira yakabuda akamhanyisa treasure zvikazi ndakirwa muofisi no ways ndingaurawo mari ngaiuya yakabuda mari ikauya ndikanotambisa mamwe makomisari kubhikita tiripo 5 400 akazosera akufona zvikazi vatoenda kumusha kudhara ndatakura bhegi rangu tongogara pamutongogara uchisvikaka mupuhwa off enda kumusha ndaenda kumusha kuya ndanosvika ndakasvikira kumamutare ndokuzobva mamutare ndichinanga kumusha mani kusvika ungaona kana chawakasiya dzoto chairo kutodzokera kwamutare kusvika mamutare kutenga gumbezi toziva kuti hakuna chiriko vosvika urara pasi mangwana acho kupfuma kupinda nyore kutenga bhedhi magumbezi namukomo wanga wachiri wapenyu kusvika mumba dzirimi ndazodzokera kutongogara ndopakapinda i5th brigade intake
atingosvika hanzi hatidi vanhu vane mateya kuti vayapinde muamu. Ndikati taipurana mimi neni ndakamukokera zvikasi hazvizi kupurana endai kutraining kwenyu zvikasi sari ndewenu ndinomakombiridza tapinda taenda tamuzitenei first taka integration takaitwa mumamutare ndokuzobva taenda nyanga ndokunotrainwa nemanorth Koreans ndokuzobvapo takudeployiwa tikagokwe ndakumedics because tatatrainwa medics nemanorth Koreans up to tier 3. ndaudzokera makanona mhondoro ndokuzoti kune makomureti kwemi muri kuya kuno kuseimi neimwe mhondoro handizvo vakataura. Saka zvii zvaitika zvamuchiri kurangarira zvamairatidzwa nguva yehondo zvamukataura ndazikuti takatomboratidzwa zvakati makomureti takaudza kana kuti akaramba kana kuti akazvigamuchira nekuti tiri kuona kuti hondo yakanga iri yemudzimu and taitarombora kanaka kuti nhasi tigere nemi munyazotitsanangura kuti hongu zvaiitika muhondo kana kuti taenda zvaiuya kwandiri munguva iyoyo nesection yandandiri nayo zvazvakamira so. Most of section yangu and pane one iyeye akapisira akarohwa akadzokeswa Guriye apupa furu nguruwe yatsamba yemusango tikati ko iwewe chii tikati pane zvawakaita iwewe pane zvawakaita iwe ndokubata murume ndokuzotaura manje kuti ndakapisira ndakadai ipapo hanzi ndaita sei anga akarara nemusikana tuvasikana tudiki zvinomi vanhu vanenge vakagadzirika vana vavo ndozvanga asingazivi pfuma wapupa furo wega zvaiwanikwa izvozvo wairohwa wobva wapuwa vanhu vanokuperekedza kudande wodzoka mumozambique unodirwa newe hauchapuwi kuno kufrance uko 50 shamu chaidzo. tingati paambushi yamakapinda yakazotaurwa nemabhunu vachituma mujibha kuti enda unodza magandanga kuti tatya gandangaranga riri pamberi. Mungati mimi kutyiwa nekuona mumwe wamakanga minawo here nemafambiro amaita nemabatiro amamakaita futi kana kuti zvanga zvine midzimu mukati. Vanga varipo because wapfuura pazvikomo soka masuspect kuti panogona paine muwengi akazvikamaflasha nemashizha iwaya unongoti hatukwenzi but mune vanhu ndandakabata ndakanangidzawo imomo vari mumacho imomo zvoti dai kuri kuti but ndakanyomwa kuti no there's something ndakangonzwa bvudzi rangu kutochinja kati no hold your family pano nogona kupinda muambushi ndakatongedzawo imomo mwanga wari macho neputi yacho papa asingaridzike ipapa vaitoona kuti uya nemunhu pasi ukati ko vanhu paine vanhu futi. Imi makamboatakwa here zvamusina kunge mapiwa nevadzimu kana kuti hondo dzese dzaiuya mairatidzwa? Ndairatidzwa asi iyi sinzi ndachibva kudandi ndanga ndisina kuipuwa bai handisi muzonyo
ndandiri kune imwe zone wesi tibva mudande tinozouya mukachuta tobva kachuta topinda pahondo idzodzo dzamakazopinda imi pane here yamuri kurangarira yekuti apa ndo pandakadai ndakafira iyo yemuasembo point iyi yebhoneri paifanira kufiwa asi ndanga ndichipuhwa pano pane hondo saka vana vebhuna vanga vaurayiwa nemamwe maganda uyo mukomredi akutengesa kuti imimi ndini hanzi vanga vaurayirwa kupiwa kuchikomo uko waikrosa hunyanu kubva kumaprazo wouya kuchikomo chekwamataka chikomo chacho chinoonekwa kana uri pamutindo paipe chinoonekwa ndoko wakaroverwa ikoko makomunezi akamuka kunoita ambushu muchikomo mwaitanga kuti wakakwira unosungirira mabhiza pasi wozokwira muchikomo vakumboti kuti rest tichipema zvavanoda mbanje idzi vabereki vaitozwa kuti iziva kuti imbanje kasi vanouya vachibhema mbanje buruka vakutirova kuti upirewo mugandanga saka vakazoambushwa kutangirwa kusvika pachikomo payapa vaizikanwa sechitatu vanouya kusports day rekutirowa saka hondo yakasara yorongwa ndiri kudande ndokuzotaura madzoka kumasimbi point muri kuti mukoma makasozwa kuti mombe hadzisi kubereka vantu hadzisi kukura right ndauya kumba zvese ndiri kuita ndiri kutenga ndikasvikawo pajulius dale paya mount clay hotel romboburuka ndotambawo casino pamwe ndowanawo kana 25 kana 50 ndoya kumba mukoma nditengewo mombe ndise mudanga hadzi ndozoita pamuromo peiko mukoma handiti ndinotsvaga musenziwo anenge achifudza handisati ndaroora ko ndikafa handiti munotemawo vanhu vodya dzinozoita pamuromo ko mukoma zvendakasangana nazvo musango izvi machirai asi ndinozviziva kuda kuti ndikuombere ini ungazoti chi mukoma ndewamai wekutanga ndiri wamai wechipiri zisi muchiona unonge uchiti zvichadai ndichatseketudza ndodai makore ari kufamba uri kukura asi chowatova nacho hapana nanhasi izvozvizvi situation vakaramba asi zvimwe ndaipuhwa ndiri panyamombe uko ndakapuhwa mvura haisi kunaya kumusha not knowing kuti chandirwadza chii uniform yaibva kupfeka yaibva yega patrolling officer asvika kumabharaki kwetairara tiri kudhuze nekuquartermaster clinic iyo campbell store iyo zvese mbatya dziri kubva dzega zvikazi koenda ndikati ndashaya kuti ndoita sei mbatya dzenyu dziri kubva dzikazipfeka toni kudai dzapo ndikati zvendiri kunzwa zvachoka imubhedha ndonofira hangu kumbai kumusha ndiri kunzwa kupiswa kusingaiti chipfeka dzekumba ndobva ndapfeka dzekumba padzabvuma kwanga kusina kunaya kana kumvura kumusha saka tichitaura kuti nzvimbo imwe naimwe ine zvayo nzvimbo yedu inonzi rumbungwe kana kuti mukoyi ndisu wacho wajenya isusu
yandibata kudaro ndakatakurwa nemota kuya pamangondoza nadhiraivha ndokumira 12 dzachaya zvikazi webva achaya foni kukembi zvikanzi hapana kana mota yauya kubva kusentingori panapa nechadya hapana zvikanzi chiendai modya kuHQ painyanga ndobva taenda nemota bva tadya zvikanzi ichimwisa puhama imwe fiwo ipapo womuperekedza kumusha ndokusvika pawatsomba pawatsomba bhotoro rirapa ramachiwana mukwasha akariona tete mai machiwana vakatozoshaika tete ivavo tasvika ipapo kwakaita kakore so kakangobuda kadiki so ndobva kwauya munhu zvikanzi ko muri kubva tagara pasi pemuonde uya ndikati shamwari tora puwa mashekisheki timbomwa marwadzo aya atopera kakore kaya makore kubva ipapo ndakatenga mbudzi kubva kuna Isaac Mudewe wandaishandira achitengesa mbudzi pawatsomba ndikati mbudzi inozonetsa mubhazi kwakatanga kunguti kuti famba nerodhi ndikati uyu ndikati chidzoka bvadzokera ndakufamba nembudzi ndini yangu mutara yemumiya kunodarika rwizi runonzi Nyapande nobva patsonzoro mutsonzoro St. Mathias ndomukanotangira karugowe kako kuzonoyambuka kudai ndakufamba muguti chaimo unotsika padhoo kuti kwete kupinda padhoo mvura ichitanga solid 3 days usiku nesikati no nani stop ndakazongonzwa mandi kanzi ikati ainda kudzoka kubasa zvikazi modzoka muchiziva kuti nyika ino iyi ngeyenyu nzvimbo ino izwi riri kutaura wamaikuru macho mukoma wapo ari kubasa ndadzoka kubasa zvikazi iya takazwa nemvura yakanaya kusvika kumakaita aya ngeyenyu handisi kuti zvinhu izvi inini kuberekwa handina hanzva dziripo asi dzinoona baba vadzo kusiya kwakaita mai baba vachiti handichadigona kugara nemunhu wemutara achibva waenda saka Peter makazoonana here hondo yapera takazoonana Peter Marondo takazoenda kuMozambique kuoperation tiri pamafoga ndakazobatwa nemararia ipapo pamafoga ndikauya mumutare kazorapiwa asi ndandiri kumedics ndopana taiusa prevention measures ana ngi malakwini malazoni anti-mosquito izvozvo zvaitondirambana neni ndinodziirira malaria direct nechloroquine phosphate saka muri kukembi kwamamurikota masi makanga mapindwa nemweya wokusada madzimai saka makazozvikumbirira here kuti muchikwanisa kupinda mwana izvo hazvina kuitwa esachi because
wanano yacho yakatora nguva ndakazorora 1984 85 86 ndobva taita 85 yeah bataita first born fact zvakaitika takango ne battalion zvaingonetsa kuti ndiwane ndanda ndisingachatomboda ndaingoda zvokuti kana tawira ndoidisana mwana ndotora mwana wangu ndopfungwa yangu ndanda nayo by that time but takangovhakacha kubva kunana gokoko ndobva tazoya tokusangana namaya kunana Zengeza nawo Street Zengeza 3 kusangana nawo taonana through mukadzi mwana wawa wanga akarorwa kwamakadzange ndiyakanti kune musikana vari kuchengeta kumba kwedu ko mukaonana munogona kuwirirana ndokusvika kuzongeza kwatakaita ndokuzotazvekuuyiwa naye ndiri kugokoko ndokumbolocha kwangoma naye gokwesenda kambasha through my operations in a battalion ndakaoperata mabattalions 3 asi brigade Dr. Ariko yetheatre yetakadzidzwa tiri nema-North Koreans ndikapromoterwa muchikunguru club but promotion yacho haina kuprocesswa panoprocesswa namusoko anga ari kubrigade hapana madoctors akatadza kushanda naDr. Musoko ari yebrigade doctor. Anditi mungati mashoko amangade kusvidza kuhurumende ndeyekuti tichitarisa kuti kune chimwe chikamu chevarwi vehondo yerusununguko vaipoterwa nemhepo vaitungamirira hondo ende vakaita kuti hondo ibudirire nekuchengetedza zvakare upenyu hwevarwi vehondo yerusununguko nguva yehondo. Mungati muri kucherechedzwa zvamungati handitomboti kune chikwata chemaWar Veterans War Veterans Association asi imimi chikwata chenyu chevanhu vanga vari spiritual munombotaurwa nezvenyu here? Are you recognized? Hatimbotaurwi nezvenyu hatimbotaurwi nezvenyu because unonga uchiti dai ndapuhwawo kamari kari nani ndambodzokera kunotenda kumhondoro dzese dzenyika ino kuti tinotenda makatichengeta panguva yehondo kana kuvatengerawo kwete kunovapa mari unotengawo shuga chichi unotendawo kana nemafembo nemafembo uenda nawo tenda uendawo nezvambwa izvi unotenda podya yavaitigadzira vachitipa mukana wacho unofamba nge ndingatoti inini I'm 80 ndiri munhu uyayo wekuti handikurumidzi kuchembera sevamwe imbeu yacho ibreedwo yekweduwo zvekuti kana ndakafunda naye sabhuye ndakazosangana naye panyamuka aine vana 7 ine ndisati ndarora ndikati asi ndiri kufananidza hatina kufunda tese baiwo pazamba school hausiriwe Elizabeth Chiromo baiwo muromo wacho zvikadzi
ndiwaniwo unodaidza mudzimai wangu nezita first name ndikati takafunda tese takafundiswa nanhingi zvikazi ya iwoni munhu akafunda nemudzimai wangu ndikazi wakaroora rema ndikati handina ndisati ndandisingachadi ukarapa vanhu uona zvirwere zvovainazvo auzozvidi mboti ngazvigare asi unozoona kuti tenzi anongokuti aiwa sadaro tati nevana pano 7 wetinawo munhu akashaika tiri kugwere wekutanga akashaika vakatadza kumubudisa zvakanaka naro pelvic vashaika vakatombogara mubeta zvikanzi ano mwana anga asvika semunhu wanga ari kumedics ungozongoreceiva message through pakudaidzwa patozoziva kuti zvinomira zvakanaka. Comrade Milton muchapera mabhuku tatanda kuti pane chasara chehondo. Pana chasara kunguti tinongoti sezvo mukana uchiripo dai vationawo munhu takura takura nanditika aiwa tinotenda aiwa chirongwa the forgotten veterans chirongwa chiri kubata kunzvimbo dzese tichitaura nevarwi vehondo yerusununguko manzwa pazuva ranhasi tinoziva kuti pane vamwe vanenge vaine mibvunzo vachikuti ko izvi zvaiitika here izvi zvatinongonzwa kuti magandanga aiti zuva rezuva taimuka tichinamata uye zvakare vakawanda vanoti hondo yakanga isiri yedu asi yakanga iri hondo yaitungamirirwa nemudzimu. Nhasi aiwa taita rombo rakanaka. Comrade Milton muchapera mabhunu vatipinza muchikamu ichocho. Rambai muchiona chirongwa kana muchida kupinda pachirongwa tibatei tuyeko kuti tigare musiyewo nhoroondo yenyu. Tiri kukatanga kuNorton ndine technical crew yedu Elizabeth Nyaguyo, our camera person Frank Wesere, producer of this program. Keep watching the program The Forgotten Veterans. For now it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya dzakavatesa tichishingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya dzakavatesa tichishingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo avakaimanya dzakavatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.